Right, manheru akanaka maZimbabweans kwose kwamuri. Tirwai zvakanaka nashe madekwana ano Mwari ave ari kurutivi rwenyu mwakade mazuva muchirarama pamusoro pepasi. Takatauraka takati mu download VPN kuitira network isazosvika pakunyanyonetsa kana even ana mambara vane mabhururu avo vakadzima network. Tiri kuda kuti muve muchiwana masaisai kuitira kuti tinoda kuti kana makaona kuti pakati pari kuitika zvakati mukasire matitaurira kuitira kuti titumire madrones anonge achinhingirira achitora mapikicha evanhu ivavo kuitira kuti tizonyatsodhira nawo. Mutamba already atokundika, hakuna polisi inorasika zviri very legendary sekuita kuri kuita mutamba kuenda kuno identifya mayouth achishanda nabhururu wake akarema mbara uyo anonzi ani John Paradza kunotora mayouth achivafurira kuti tinokupfekedzai mauniform moita kunge muri polisi munodhira nevanhu kuti polisi yacho haisi kuda, havasi kuzvida kazvi andimazvona. Vamwe vacho havasi kuzvida, havasi vesewo zvino kana tichitotaura zvepolisi hazvinoti ndevese they are tired because havasi kuora mari. So ezvinovaona kuti vanhu havasi kuzvida rinyere kupe ririmo mumakembi imomo vanhu vari kuti hatidi zvikushandiswa zvisina nebasa tese tiri kutambudzika mapurisa asviniro. Saka nhasi apererwa zviri very legendary akuitawo zvisina nebasa mapwapwa ekuti akuda kuvabraiba ne50 US. Saka imi mapurisa mubvunzo wangu woti nekudzidza kwamunenge makaita kuti muzova mapurisa nekunotrena kwese kubraibwa ne50 US kutengesa future yevana venyu nekuda kwe50 US, kutengesa future ye-incoming generation nekuda kwe50 US. Izvozvo zvokupiwa 50 US ndo zvamunosikira muchiridza zvimasairini mufunga kuti vanhu vanotyika masairini serei. Vakapata zviri very legendary. Avo vari kupota vachitenderedza tumari vachidi izvo is not going to work. Madrone ari kutumirwa muchaona zvenye madrone anenge aripo, mapurisa ese anenge aita zvisane basa rese. Vamwe venyu ndo vachatungudza kuti iwe unogara kupi, I'm going to deal with you. Vakomana vanosvika ipapo handivazvona apa hauna kana chauinacho pamwe unenge wakapaka kamotikari panze uine kamubhedha nekaimba ikako, vakomana vanosvika wobhomba ipapo pauri pacho ipapo. Vakomana handio unenge wasiya kamboma kako ekumwe kunhingiko, vakomana vachadhira newe. Madrone achanga ari muground vacha-identifya, handimanzwa, vacha-identifya mapurisa anenge achirova vanhu kana anenge ada kuvhiringidza vanhu nemboma. Vamwe venyu ndo vanototi vari kutotipa information ezviti ane information yakawanda. Tatone mazita tikuzoti mapurisa akati toona kuti kurovai futi before musati matomboenda before musa 31 vakaita zvekutamba nesu. We are not playing games. Alright, handimazvona hatisi kutamba. Mapurisa ari kuda kuita zvisina nebasa rese achifurirwa zvisina nebasa. Do you think kuti vanhu vanotyisidzirwa nenyaya yekuridza siren? We are not playing games. Ngazvizikanwa izvozvo totaura so. Handimaonaka. Let it be clear kuti mupurisa anenge angosumudza mboma yake achirova munhu chete wapera. Handimaonaka. Wapera takutaurira. Wapera. This time we are ready for everything. Makambotyisidzira, but look, isu demonstration yetu atangoti iri very peaceful because zvirimo kamuconstitution kuti vanhu kana vakambunyikidzwa kodzero dzavo, vanhu kana vakambunyikidzwa mararamiro avo vane tendere kuti vademonstrate. But imi as long mada kutry kuprovoka vanhu kana kuda kutyisidzira vanhu, no, don't worry, we're gonna deal with you, I'm telling you. You see, saka government yatiri kuda inoteera, tinoda kuti ive hurumende inorespekta vanhu, inorespekta mararamiro evashandi, inoziva kuti vanhu vanofana kurarama chekutanga pose. Handimona kwete kutora maminds kuinda munanga kwakangoziva kuti pakati pane zvicherwa anoenda unotora muchina ndiye waanotungamidza ipapo, iye anenge achidya naye. So look, 80% yemachina ari kumaina muZimbabwe. We don't have personal hatred nemachina, but machina ari kushandiswa namunangagwa. Handimaonaka ikaiti kutaurire manherano, we don't have any personal hatred nemachina. Handimaonaka, but machina vazhinji vari kushandiswa namunangagwa. Akangoziva kuti pakati pane chakati chabuda, pakati pane gorodhi, pakati pane madiamonds, anotuma machina ndo anotungamidza. Omva tokupai protection ndemumaine but togovana nepakati. Kura kuti zvicherwa hazvichauya muhomwe yenyika.
zvakuenda muhungu yaMnangagwa. So he's now rich. That's why ari kungopotsera mari pada. Urichi hwacho hauso kushanda. Ndokuti ari kutora mari dzenyu ndo haikona ndo dzaari kushandisa. Saka isusu hatisi kuzombova takatambira mari dzezvigananda tichishandisa nyaya dzeprogram. Tikanzwa mumwe achiti kuzani kwacho madii kupiwa mari, saka muda kupiwa mari kuzani kuti muite program yekubvisa zvigananda zviri kuzani. No, don't do that. Don't ever try. So let it be clear. Munhu wese mumasiti musi wa31 animona Mwari haabatsire mbwende. Dai David akanga ari mbwende haigona kubatsirwa pana Goliath. Nokuti Mwari zvaanoita anokupa mukana wokugadzira chitava chako iwewe chokurovesa muvengi. Saka iwe ukava mbwende zvokutadza kugadzira chitava kuti umisidzane nemuvengi, Mwari anoita pake, iwe unoita pako. Mwari akanozotaura kati David, nhau yako yaunoda handigone kukubatsira kana iwe usina kugadzira chitava. Kureva kuti iwewe munhu changamuka. Anomonaka. Saka ngachichaye malokesheni imomo mese malokesheni imomo. Varai veri marodi blokai. Anomonaka. Kana mune zvimwe zvimotikari zvakafa kudhara zvezve blokai marodi anopinda nepolisi iwaye. Muri kunzwa zvandiri kutaura? Ndo zvamunofanira kuti mutotanga kutoita mangwana manheru izvozvo. Blokai zvakati zvinzira zvakati zvinopinda nepolisi kupera izvo. Anomonaka. Blokai izvozvo zvese izvozvo. Anomonaka. Zvinzira zvinopinda nepolisi mumalokesheni imomo blokai. Anomonaka. Mupolisi haifane kungoita zvainoda. Zvevamwe vanhu vanotumwa vachiita zvekutumbwida. This time muri kutamba netime, muri kutamba nenguva varume. Anomonaka. Taakuda nyika yedu idzokere kuvanhu. Muri kunzwa here? Taakuda kuti vanhu vataure nezwi rimwe chete nyika ivakwe. Kwete zviri kuitika zvokuti vanhu vanotambudzika kusvika pakuti nemvura yese muHarare makucherwa zvibhorani. Nyika yamakasirwa naSmith yakanaka kudaro. So munhu wese iva ready zvokuda kusikira uchiita umbimbindoka kuti ina ndibude ina bamdiki. Aiona kutombosikara kuti ichi chinhu chiombe chakakura ichi. Aiona. Saka munhu wese ngaabude. Hapana munhu ari kuzosara kumba. Pauri ipapo mulokesheni imomo ngachichaye. Matai ngaapiswe, varai marodi kana pane zvimwe zvimotikari zvakafa zvezve blokai murodi yese amunozoti anofamba nepolisi blokai ikoko. Ari mazonga. Blokai. Zvokutomboona tumbwida netukoti motikari tine picture yaMnangagwa musi wa31. Kuti provoka. Itsura kudzinga Mnangagwa wada kufamba nemotikari neMnangagwa musi inopiswa zve. Uri kuona? So let it be clear. Right. Izvezvi nhasi unoyu vanga vatu vari kuronga vanga vaine meeting yavo. Vari kuronga kuti Tagwire anofana kuitwa Central Committee yekumasvingo. Kana aitwa Central Committee yekumasvingo saizvozvo, vada kuti fast track abva aita Politburo member. Ndiye munhu ava kuti iyeyo anofana kuenda kunomira against Chiwenga. Nokuti vakuona kuti nyaya dze2030 adzichabuda, chinhu chaflopa chakwanisika kuti 2030 kuendwe. Saka vari kuti iye mambara iye anonzi Tagwire iyu, since agara iri mbavha vachidhira naye vachishanda naye, vada kuti chive chivharo chavo chichava protector kunhau dzavo dzakasviba nekubira nyika kuita kuti ave ndiye president. Saka varada kuti vabva vati aiwa Tagwire ndiye akumirira ZANU-PF kuita kuti abva anokondesa Mnangagwa, abva anokondesa Chiwenga. Nekuti vari kuona kuti nhau dzavo dze2030 hadzichaita sei? Hadzichabudirira. Saka ndo nhau yavo iyoyo. Saka nhau yavo iri pakuti Mnangagwa akupanika nawo. Mnangagwa akupanika because ari kuzoti zvinhu zvinomira zvakanaka. Anogona kutandwa. Saka ada kugadzira chinhu chake because ari kuzoti ari kutyaka nyaya dzakati dzematitle deeds zvakare zvanga vachiita zvezvezvi. Saka vakuda kuseva mainterest yekuda kuprotecta maproperties avo avakatorera nyika nemari dzavakatorera nyika. Saka ndo dzavada kuprotecta. Anomaona. So now ndo zvavarida kuita izvozvo. Zvino look manyangire aona andika bhora ramuri kutofunga kuti 2028 hakuna munhu achamirira 2028. Mnangagwa must go now. Mnangagwa must go now. Anomaona. Zvokunzi 2028 bhora renyu ramuri kuronga iroro rekunzi hanzi makuda kuzoti Tagwire ndiye ngaaite president. Makuda kugadzira nekuti maona kuti 2030 yafereka. Muri kutamba nemadhaga pasina mvura. Mnangagwa must go now. From 31 hapana achadzokera kumba. We are going to fight until Mnangagwa is gone. Dakuto kutaura, let it be clear. Takanzwa iye Mnangagwa achitaura mapwapwa ake. Akari mambara uyu achitaura zvinhu zvaanofurira nemabhururu akanzi andichasira achave achitedza matsimba angu. Unotedzwa matsimba ako iwe Mnangagwa ekuuraya mageneral.
Matsimba ako ane roba maoko ekuuraya vanhu. Matsimba ako ekubira nyika. Don't play with us. I think it's been too long. Vanhu vachifunga kuti maZimbabwe akapusa. Vana vaZimbabwe vakaenda mbiri yekunzi vakadzidza stereki, but vazoenda mbiri yekunzi vakapusa vanotoreta nonsense yekutoreta madictator achita zvavanoda nenyika. Enough is enough. We are doing head on with you Mnangagwa. Kana ukanyeperwa nevanhu vachifunga kuti maZimbabwe akapusa, kana vachifunga kuti pamwe isu tinotereterwa nepolisi yako, this time we are going to defeat them. I'm telling you. Let it be clear. Anomonaka. As long mpurisa arova munhu, iwewe mutamba iwewe. Rega ndikutauri ichi nishi. Mutamba mukadzi wako mabhotika ake nezvese tinopaziva paanoita mesi dzake mukadzi wako iwe matamba iwewe. Tapedza neipapo tikuya kumba kwako. Regera. Kana uri mumwe mutamba ka, taurira mapurisa ako kuti vaite order. I'm telling you. Because or else iwe utogona kuzviwa futi mapurisa ako aripo. Usafunga kuti pane vanhu vatori mamuri imomo vari kutoziva zviri kuitika. Don't play with us. We are not playing games. Nonsense.